ndosisinira ipa baba. Sorry mdala ndongopinda mu yadi menyu unonida godi. Mamuzimba. Unogara muzimba akarima muriwo. Mone. Sima fija nokutadza kuti parugara masimba. Ndoda kuita. Hata wewe unakurashika kwa Pretoria. Nasida mudona mji. Dasazibu tire. Marukejedu. Nasingazishe shu. Ndakatondira sawo Pretoria. Pritombi. Munogara magadzirira wena. Asana boye 1 million sete kwana matoyi 150 haya munogara muri prepared. Akamirira kunzi kuona nyaya yako kuti aufa. Game racho rupera pa. Right, mamkase guys tashika. Tashika Pretoria tarashika vedwe. Tambora shika. Tozobuda ne papa. Ayo aikwani. Edo ndoka tukuzobuda tobuda sei. Ne reverse. Right. Hello guys. Muri right. Hande mai Munashe. Tadai kushike. Tashika guys, tashika. Namba faida hapa nisifune ngwapa. Tashika guys, tariko. Anze mufure chibika ti uri kupi kwandoziva kuti tarashika chinobvira nasi. So gorashika ndaita baba. Aruza ati Google Map inokuindisa pamwe papo. Asi achirashikira mudhuze. Eish. Achirashikira mudhuze. Ai. Makumba angu gwadza karai. Tasha kwa sekuru we. Kwa sekuru. Takwa sekuru. Koko. Mama nenda shikolo. Inda. Why? Okay, mranza msha. All right. Ewe. Murisa ise nyuma nangu. Hana sikuroka. Uvazi. Unuza Vona vakafanana. Mukuru ndiani? Kuna sisi wangu alikusumba. Dengo tia dai wewe. Kuzipisira. Vakati vantu kuti vane munhu vakafanana. Uzamudiki. Saka uya mzi. Because of in India where for my holidays. Okay. One mere sapasaja. Chikurumi tichagarisa iri apana pa tichagarisa tora hei. Aiwa, thanks wena. Unogona wena wakadzisika zvakanaka. Hanzi ndokusira iti aiwa. Tiri right ti. Taya kuzosiya saka iwe chicha kwa ndima nini? Ndona mainini. Oh, unomuziva? Ndangudzwa bathandisiwa. Hongo, uri makore mangani? Ndina 13. 13 aiwa wakudziswa zvakanaka chose. Kuti kuchauya mwana wako. Uraita uya naye. Ndiye yushu. Shia inotira waindi begi yangu mota. Mai Munashe. Rakaloka o. Good. Atazomborasika Pretoria. Because iri mukati. Saka manamba ninga singaenza kuzoonekera. Yeah. Mama enda basa. Mama enda basa. All right.
Samese mudani za muZimbabwe. Mimi mnani manje kuZimbabwe? Atetina mamunaje. Womesema kuti ndizokera Zimbabwe? Au. Inda wachadizvo muno? Anza tichadisi. Wotozokera. Saka mutotita zvinhu muchinisa umba. Yeah, vari kututa because apa vachito andimukona mushini. Machine. Vari kutogudura kutoratidza kuti uda kutoenda. Zvimwe zvikutungamira muchisara zvozongopesa zvidiki. Zvikatozokera kuZimbabwe ka kutorelocate. Hanzi December vese vadzokera kuZimbabwe. Nogara kumusha. Yeah, sometimes kumusha kuri nani. All right. Imba yangu. Babu nacho munemba pano here baya pamusati marora. Munemba ini. Isati gari nguva yakareba pano. Ndakuzangofona. Pana chipe chimwe chinhu chakacheka masoro kunyadzo kubatana. Ya chirega yami. Ndasvika vari. All right. Hello sekuru. Makadiko. Tiripo tauya nemhuri yenyu ishi. Tasiya. Tatide kuti tatirasikira mepu ya Google map yachazomboti inorasira hayo mudhuze. Tambotenderera asi. Aiwa tasvisa tatichingo tite zvinhu zvakanaka kuti anozokwira kombi konzi paitika chaitika kuti hana kusvika. Achizoyatsobuda zvakanaka. Saka tikatega tinyatsomusvisa pamba tazongoshaya musipo yenyu muri kubasa zvinonzwisika. Asarana namainini vakafa. Inda kutosimuka izvo ndinoda kuti ndinosvika kuRustenburg nditore vana kuchikoro. Aiwa tinotenda. Tinenge tichitaura aiwa tinotenda, tinotenda vana venyu vakwadzisa zvakanaka. Hanzi tokubikira here tii. Ndikati aiwa. Kana takutomhanya ngatomira wena musikana uyu. Aiwa tinotenda aiwa achirega achisara pano akawanawo basa achimbobata ivo vachitawo zvavakapromisawo tozongonawo kuti zvinomirawo sei. Ndizvozvo. Ora zvakanaka isekuru. Saka isu toda kuti tichiinda isu guys. Usara uchizvionesawo. Handitika. Usara uchizvionesawo uchitengawo mapedzi. Kuzokumbira sekuru mari yemapedzi aibuda handiti asi kubasa. Chikuru basa ndo ratiri kuda kuti uite zvebasa. Ushande. Baba Munashe vachigadzisa zvatakachinja atiri kutizokera navo tichivafamba mumota. Zvatakataura zvichinji. Iwo tsvaka basa rako. Ukaitawo mari yako inakidza uchiunganza mari yako vana kumusha uchiti paunozodzokera vapedza zvinhu zvavo usone azvinakidza kusvika uchiti kamari kangu ndatenga firiji yangu ndaisa apa kana ndatenga kaflat screen kangu TV ndaisa apa inakidza ndizi amen. Saka usara zvakanaka nditika chirega itinde guys, chirega itirove pasi isu tichiinda tichagari tochidzokera iwe kwai waza kwaina sekura kufufuri. Saka takutokusiya iwe wotobatsirana namaina kwakurongedza mumba futi ndiwe mukuru uchitotsvaira mumba uchirongedza mumba rongedza mumba. Watsvaira? Vanorongedza iwe unotsvaira zvechidiki kai anotsvaira zvechihombe? Watsvaira? Alright. Iri bho. Watsvaira bho vanangu handiti? Chemberedzo da kuinda idzi. Saka right baba namai Munashe munoonekana pamota apo tione. Munoonekana tione. Toinda. Sisi anzi thank you to those that contributed to this. Apana kunze apana anti Selina bvise yenyu comment yenyu
Hapana, bvisai henyu comment yenyu only I think rundi yangozi timozowedzerera akaisa 100 rand yake. Bvisai henyu comment yenyu andiselina. Hapana. Right. Kaiti vanhu ava kuinda. Aha. Saka chikisana izvi. Kisanai. Baba Munashe azokuona mwedzi wapera uyu kana kuti mwedzi warini? Saka kupfuma inomirwa kuti mutama bvisa kukisiwa kune basa rene pfuma kukisiwa. Bva kisiwa apa. Kisanai. Bamunibate munhu. But ibvapo mazuro aona kubatwa iwe nakwera zuro. Bamunibate munhu tinde mukusasara muchimetsana munhu uchazomona mubatai munhu wenyu murora zvisati mucharorana mari charogwa bate kisai munhu nice body zvekuti ane body yakanaka zvekuti mufunge hana kana matumba tiri kuchema nawo aya tichindira kujima every day ane body yakanaka zvekuti maimuna kwai nevanhu maimuna kiswa iwe tira kuinda kunyaranyara imi vanhu aiwa oneka murume ndokuoneka murume naimi Baba Munashe uyogodza. Uyogodza ka. Anamagisiwa. Anamagisiwa vidwe. Na Baba Munashe yongarika munhu achina sina kubata munhu. Munobata munhu zvenharo. Mokisa munhu. Munobata munhu mokisa munhu zvenharo. Baba Munashe takudzisira. Gogo. Toshanza ita. Kumboonekwa nevanhu. Onai Baba Munashe, taura naBaba Munashe guys. Taurai naBaba Munashe tichidzokera kumba. Muchibatsiura taatoga kamanje. Taatega mai Munashe asisipa. Kunofusangu jimundo toshanza. Yeah. Baba Munashe ndo wochitsiura manje ko zvino mboga. Mai Munashe vasara. Mai Munashe vanafoniwa foyewa uyiko zvina vamboona. Tichazo kutsiura Baba Munashe. Mundakisa. Hanzi vanhu vageze. Oh. Yo. Nganyai. Kwenzeni ari kumundikiri. Edzi sound zvakawanda nyaya yenyu iyi. Andi muri kuona. Baba Munashe ndisami. Iye ndisami. Hello? Hello? Makadi yenyu. Ndiri right, ndokona kufanda ndasvika here because iwe uri kuMozambique the only way anokwanisa kubatsirwa naye pafoni. Handikwanisi kusvika kuMozambique. Right. Handiti ndokufonera kana ndasvika. Murume anetsa we, hauna kurogwa we. Zvakaoma zvangu zvakatooma SIS MELLY. Chii? Hana kurora. Nyaya yekuti hana kurora. Chirega kuchema, zvino kana ukachema ukatenga kuchema zvina iminingina saka nyaya yacho unozotaura sei? Usacheme. Alright, kunenge kukurwadziwa. Aino kurwadziwa chii? Ari kukurova here? Murume asi kundirova. Saka chii? Pane nyaya yakaitika. Dzevakadzi. Ini ndakarorwa muno muMozambique but ndakarorwa nemuPortuguese. Alright. Saka Murungu. Murungu yanga akamborora kudhara asati akugara neni. Saka anga akarora kudaro. Mukadzi wake akafa. Saka pandakatanga kuzogara naye nini akanditi inini unokwanisa here kuchengeta vana vangu since ini ndiri munhu ane mwana handina kuramba because ndichidawo kuchengeterwa futi mwana wangu
ndobva ndatora vana vake pandatanga kugara navo. Pavana ivana 2 vakaita zvekurumurwa but wake iwani kuti gore mwana saka vana avaitreatwa kunge matwins. Ndobva ndati hazviiti kuti vana ava ndivaseparate since zvako wana asiri wako but ndongogara chinaye. Uyo anobva atoona udifferent hwekuti chi hauzi baba vake oro upenyu hauna kunyatsomumirira mushe. Ndobva ndakatanga kugara nevana ava 2017. Tagara udaro ndobva ndazotora mwana wangu anodzidza kuZimbabwe because muMozambique hamuna chikoro chakanyatsoti mushe. Ndobva ndatora vana ndavaendesa kuZimbabwe. Ndakavaendesa 2020. Ndobva ndakavaendesa vese takatoenda tese infact because iyani tinosimboenda tese kuZimbabwe. Saka takazochata 2020 April. Tachata 2020 April. Ife tisatachata vana ava ndichitogara navo. Ndakatanga kumbovatorerwa vana ava nemunin'ina waamai vacho but ndisingazive kuti anoda murume wangu. Oh, munin'ina waamai vani? Vetu vana. All right. Ndobva atora chivana like ndakanga ndiri kuZimbabwe December. Ndakatongenda zvemadays kuZimbabwe kunosiya chikafu cheChristmas nezvinhu zveChristmas. Pandadzoka ndakadzoka vana vasipo. Ndobva ndapinda muspare mavo pandatoona musisina hembe. Pandabvunza ndikati ko vana vaenda kupi? Zvikanzi vaenda kuholiday. Ndikati vatakura hembe dzese. Tiye mutoziva kuti kana munhu uchichengeta vana kamunhu kana nyange uri mukadzi uri murume unouya kuzotora mai vari kuchengeta vacho varipo. Ndakangoti pamwe ikaucho hameno varungu vanenge vasinowaochi basa nazvo but vamwe vangu vamablacks waivo vasingatonzwisisi. Ndobva ndangosiyana nazvo. Ndinobhadhara maschool fees chikoro sati zvavharwa. Mozambique inovhura muna February yakwana vana havasati vadzoka. Ndobvunza iwe vana havasati vadzoka chii? Ndobva ndatobvunza umwe kamwe kamwana kaitamba naye zvikanzi kuchikoro vari kuuya. Ndobva ndakazotanga kuita mainvestigation pandatonzwa kunzi vari kugara namainini vacho vakatorenjerwa imba vari kutogara futi munomu because indogara kunonzi kuBeira but kwaanga karoora kutete kutori kure nekuBeira stereki. Vanati vana monyarara ini semunhu asingadi zvenyaya handifarire nyaya dzemakuwa dzinobva kudzibangosiyana nazvo. Ndine saluni ndoita zvekutengesa bhodha hembe tichienda kunana Tanzania kuZambia. Saka ndakagara kudaro ndakazoenda kuTanzania muna 2018 iwe ndakaenda kuTanzania. Taifanira kunge takaenda tese nemurume ndobva asara akati kwakwabva kuitika cyclone but zvizvikuita kuti ndienda kugadzirisa ukambani marata whatever zvakabrekeka saka zvitoti zvigadzirwe ndisipo. Ndikati it's okay pandaenda nega. Ndichidzoka ndakadzoka murume pasina pamba. Pekutanga ndakatoti munhu aifanira kuuya achinditora kuairport kuZimbabwe haana kuuya kuzonditora. Ndikumufonera munhu achapikeko. Ndatodzika paairport ndatoblokwa. Pandangoti amen pandangosiyana nazvo. Pandauya kumba ndisvika kumba ndikutonzwa mamaidi vari kutonitaura kuti aposi vangobuda nemabhegi hembe asi vasiyadzikwe. Ndikati alright. Pandangonyarara ndinautaura kana kumutsvaga kana kuita sei because anga andibloka. Pandangosiyana nazvo pandangochinja imba ndobva ndangochinja shopu ndobva ndaenda kuzvinhu zvandandiri kukwanisa kubhadhara. Ndikati handikwanise kuenda kuzvinhu zvokuti zvinozondinetsa mangwana ndichibhadhara ndichida kudini. Ndobva ndangogara akazodzoka akamoti ndokumbira regerero tochata chichichi hapana zvandichaita futi handichaenda. Saka panga atoenda kune munin'ina womukadzi wake ndiye wangogara naye namainini? Akanogara naye 6 months. Hey, hamujolo kune nyaya uku. Ndobva ndanyarara handina kumbotaura. Kana kuenda kunomubvunza kana kunoita sei ndakainongocontrola kufamba kwandofambira ndichiziva kuti anofambira ndofambira kusaidi kwangu because ipapo ndasangana nemuchavi hapana chandaikwanisa kuita. Saka azodzoka 2019 ndopatakazoita 2024 April tava tachata kudaro ndakatengerwa present yemota nekuti paakamboenda mota yangu yandandinayo yakangofa. Handina kumboziva kuti chii. Makanika akanditi mota iri kuitonge yakaiswa shuga muinjini whatever chichi. Panangoti panangoisiya ndikati handichaodha chiinjini kuJapan. Okay fine pandanyarara. Abva adzoka zvikanzi atengesa yakadaro isina injini chakutengera mota.
panangoti aitsoke panangosiyana nazvo tachata kudaro akandipa present yemota Ford Ranger zvikadzi sorako pane sezvandakakuitira chichichi panangoti aitsoke pandanyarara pandangogara semagariro angu andinongoita kuZimbabwe ndichingotumira vana chikafu kune vasikana vana vakazenge watora here kuna mainina vana vakadzoka baba vakadzoka nevana vavo alright ndoka ndakazovaendesa kuchikoro kuZimbabwe ndikati sese zvamuri kuita izvi muri kudisturba vana muchiti kuvana vanozivei iko nezvavana vari kudzoka vachikomplaina but amai vavo inini handina chandovatadzira ndisingobva kutanga kugara kwandikaita navo asi andambovarova asi andavatuka because inini ndiri nherera ndonyatsonzwisisa rudo rwamai kushaya rudo rwamai kunorwadza saka ndo zvinhu zvakangondibatawo pakungogona kuti ndigare nevana ivavo saka zvakazoitika ndachata kudaro muna September ndakatanga kuita problem nemusikana wangu webasa ini ndiri munhu wekuti ndikagara ndogona ngonyumwa chinhu so but ndichitadza kuzoti zviri kubva kupi chii kuda kuitika ndongoperera mukungonyumwa muyemwe ndati musikana uyu ndauda kumubvisa panapa musikana uyu saka pakaitika muchato wangu ndine hanzvadzi yangu yaigara kusouth yakauya ndobva auya pandamubvunza kusouth zviri kufamba here chichichi kunoga kuna vanhu vanowesa because andita zvekuwesa pandakuti ndokutengera mushini nemapuranga ndokutsvagira nzvimbo otanga kuwesa saka inonoka kugadzirisa mapepa because kwanga kuine covid pandakomuta chifanogara saka pamba pangu pane zvinhu zvaida kurinovhetwa ndo zvaaingoita ari pamba saka ndakatanga kuita problem nemusikana webasa ndobva ndatanga futi kuona kuti shamwari yangu iyi every day anoya pamba pangu usiku shamwari ndeipi manje ishamwari yangu inini anaitamba saka paita problem yemusikana webasa paita problem ishamwari vanhu 3 saka mainini ava zvavanoita mainini vai vekumurume zvavanoita vanotsvaga vanhu vanenge ndichitamba navo ndo vanhu vavanoshandisa okay vanhu vandinenge ndichitamba navo saka tadaro ndakabva ndangonzwa mwoyo wangu uchingoramba ndati musikana uyu ndinoda kumubvisa handichada kushandira vanhu vasikana ndada kutsvaga vanhu vechikuru zvokuti ndototora vanhu kuZimbabwe ndo vanoshanda pamangu because mamosteni handinyatsonzwisisani navo saka ndadaro mbva ndatomudza ndibva ndatomupa mari bva ndatomutita shopping chakuti bva ndonokusiya kubhodha because kubhera nekubhodha padhuze akati aiwa ndine trakira ndinoda kuenda naro ndikati alright bva ndangomusiya ndobva atotenga zvinhu zvake mumabhero achiwacha achiita sei pamba ndandatone vamwe 2 mamaid anga atobva kuZimbabwe ndobva saka zvakasvika tokuti ndakabuda iri Saturday pane zvandaida unotarisa mutauni ndobva ndadzoka ndakaona muzukuru weshamwari yangu akamira naye pagedhi vachitaura nyaya nguva yatakangotena nemota musikana yakabva afamba haana kana kundimhoresa kuti mamukasei kana kuti chii iye manje muzukuru weshamwari yangu asi munhu atokura ndobva ndabvunza ndikati munhu akachitaura nemunhu anga akamira apa tiyani because iye paakaona mota akabva atomhanya papi nawo ndobva nyepera kunge ari kupukuta maplate ndikati Pamela ini ndakataura kuti pamba panapa handidi zvemafriends handidi zvevanhu ndo magariro angu shamwari yangu ndinotamba nayo but iko zvinezvi pane zvinhu zvandisati kunyatsonzwisisa kuti chii chiri kuitika ndaikuita kunge munhu ari kunyuma sisineni but ndisinganyatsonzwisise kuti chii chiri kunyatsotora nzvimbo ndobva angoti nhasi kutaura naini angati ndibvunza kuti wakandibhlokerei ndikati saka auya panapa kuzokubvunza kuti wakamubhlokerei ndo zvaaringa chete pandangonyarara ndobva ndatochinja ndandaya kuzopfeka juzi murume wangu angati hando tinodya kuout pandatobuda pataenda ndichidzoka iri Wednesday ndandakatogara izvi zvakaitika Saturday Wednesday ndakagara ndichidzidzisa vakadzi vaya kubika ndiri mukitchen ndichivaudza kuti munobika so munoita so foni yake musikana yanga yari padhuze patebho pandandakagara ndakagara nechepamusoro patebho ndobva yarira pandaona dziri nhamba dzemusikana waye ndikati ingo wakati anzi ndakamubhuloka ndozvauya zvondibvunza asi wakazomuunbhuloka chiisa foni yako palaudi ndakunzwa kuti muri kutaura kuti chii ndobva tanga kuti handisina zvekutaura naye asi ndikati saka wakamuunbhulokeri chii iwe usingade zvekutaura naye pana kuti chii chiri kumboitika ndobva nditi hapana pana kuti iwewo wagara wanga wakarongedza takawirira kuti basa rakapera ndikakupa mari dzako asi hauna mari yebhasi asi hauna mari ndikupe uite seuyendi izvi zvawakuita zvandichazvifarira tangoenda ndototaura naye murume wangu akabva adzoka kubva kubasa dzandisi kumaraundi 5 saka ndandisati ndaita sendandisina kugeza ndakangoswera
ndakaneta ndobva ndatomhanya mutoilet mune imwe toilet ndobva ndanogeza. Nguva yandakamhanya ndichinogeza musikana yakabva atotakura mabhegi ake ndobva atobuda. Abuda kudaro ndichitopedza kugeza ndobva ndatoti ko Pamela ari kupi? Zvikanzi Pamela abuda nemabhegi aenda. Pandabuda panze pasekiriti ndobva ndatobvunza ndikati munobudisa munhu musina kumboudza kuti pane munhu ari kubuda nemabhegi. Zvikanzi aiwa ndachichingofunga kuti chise munhu ndinoita zvekutengesa hembe. Zvikanzi ndachifunga kuti pamwe hamene kwamamutuma kuti aende nechinyi nezvinhu. Kozi mazuva enda andi kuita zvekutengesera pamba. Zvikanzi pandangosiyana nazvo ndikati ameni. Kuseni kwacho ndobva ndamuka ndoda kuenda kubhengi. Ndandoda kutenga chi? Ndandoda kutenga visa kuti ndiende kutengi. Ndiri kuti passport handisi kuiona. ID handisi kuiona. Ndikati koneni zvinhu zvangu zvaenda kupi? Passport yangu iri umu ndakabva nayo kubhengi musuni. Kozi kana unoda kutenga madhora unoshandisa passport umu. Ndobva ndatanga kuita chipatapata kutotsvaga kutorara kana kumboiona passport iyi. Vandati tuka nemurume wangu handi kupolisi. Because ndiye munhu akabva panapa. Pamba pane magadhi, hapana kana chinhu chakabiwa. Iye ndiye akaramba kuti mabhegi akasechwa, akangobuda nemabhegi panapa asina kusechwa. Ndabva tatoenda kupolisi kuya. Ndobva vatibvunza kuti ndiani munhu wanowirana naye. Ndobva ndanomineta musikana uya wandakaona akamira pagedhi. Vashedzwa nemapurisa vati hapana zvandoziva. Saka adaro akanga aine foni. Saka foni yake yakabva yazonzi ngaiswe patebwa. Tete vake ashamwari yangu iya ndibvamuti uchataure kana chinhu chero zvikaita sechero ukarohwa usawane chinhu chaukutaura. Pandavaudza mapurisa ndikati meseji dziri kutaurwa pamugoni kuverenga shona but zviri kutaurwa apa zviri nani tisiye musikana aiti. Nekuti ndakanyatsokusisa shona kuti chero ukarohwa chero ukabvunzwa chii usataure. Kuti pane nyaya iri chinyi iripo. Panangwa kuti musiye aendi ende musamurove musikana uyu musiye aite sei aendi because vaiti tikamurova achataura nomumwe wake kuti ari because ine musikana ende asiri kuziva kwaari kumba kweshamwari yangu ndandabvunza achinzi hako haana mbosvika kunoko. Ndobva ndangonyarara ndanyarara bva tadzokera kuma ndobva ndati murume wangu ini ndoda kuenda kuzimbabwe because passport yangu haingangoshaiki daenda kuzimbabwe ndambozoti passport yangu iri kupi. Murume wangu ati aidzoki ndobva atondi pamari zvikanzi ena ndobva ndaenda. Ndaenda kuzimbabwe ndakaenda kwaMutare. Kune imwe shamwari yangu inogara kwaMutare ndiye anga ari best wangu pamuchato. Ndobva ndaenda kwaMutare ndobva atoti kuna umwe madzibaba chichichichi nevamwe sekuru muchawa chichichichi uneona passport yako. Ndobva ndati aitsoke ndiri kuuya. Saka ndaenda kudaro murume wangu nehanzvadzi yangu vakatonondisiya pabhodha kwaMutare kuForbes. Ndobva ndatoyambuka bva ndaenda kwaMutare ndobva vadzoka kumba. Vadzoka kumba ndine kamwana kandinogara nako kamwana kesista yangu kakafa ndakatanga kugara nako kudhara. Saka akatanga kuita musikanzwi wevakomana kuZimbabwe mandaudza sisi vangu ndikati anodisturba vana vari kuchikoro ngaauye kube agare kuno kunenge ndoda kuona kuti chii chaari kuda kuita. Saka mwana uya akabva abviswa pamba the very day iro neshamwari yangu namainini vaya nemusikana webasa. Murume wangu inini ndobva andifonera hanzvadzi yangu bhandisina meziswa sisi mwana tamushaya pamba nanhasi asati adzoka isitasvika na8 ari kunzi abuda nguva dzatangobva isusu ndonguva dzari kunzi abuda. Abuda nani? Zvikanzi abuda neshamwari yemuchengetai. Ndikati kubuda nemwana wangu wai zvafamba sei? Zvikanzi ameno. Ndikati ameno achadzoka naye sekubuda kwaita sei kwaita naye but since handisati amboita ushamwari hwokudyidzana panhau dzevana kana pachii handisati. Vandatoti ndobva ndatodza munhu andandinaye ndikati kumba kwangu kune dhindi rari urongwa kumba kwangu. Zvikanzi kana chichichi mangwana ndizvozvo mwana hasi kuwanikwa. Ndakagara 7 days ndiri kwaMutare. Vandatozofonera murume wangu futi mbauya paanditora auya kuzonditora kudaro. Ameno zvandaingonzwa zvanandisinganzwisisi so. Ndikati inini ndaindanzwa ndaenda kuHarare endisina kugumira kwaMutare ndamboenda kuHarare ndanogara. Ameno izvo zviri kuitika zvandisiri kunyatsonzwisisa. Ndobva tasvika kumba vandatovabvunza ndimota ndikati mwana zvikanzi mwana anodzoka. Ndikati mwana haana kunge kwaanoziva mwana anga asingabude geti kana ndichifamba mwana ndaifamba naye kurestaurant taienda naye nemota saka kubichi taienda naye nemota saka mwana aenda kupi. Vandatobvunza ndikati mwana anuka musade kundirwadzisa kuda kundibira mwana uyu chii chiri kunyatsombotora nzvimbo chii
tichisvika kumba hatina kumbogara kosi tanga inini shamwari yangu yangatoti handiti chichi wakastreseka handiti tese chichi tinoona kuti chichiri kuitika nehanzvadzi yangu nemurume wangu tava tasvika kumba hatinambopedza 20 minutes dzakatowanda pamba pangu pamba tososwa nepolisi. Yes. Polisi iri armed. Ndabva ndashaya kuziva kuti mandichati ndobva vatonzi vabvunza kumagadhi because panogaidwa vabvunza kumagadhi zvikanzi pindai tone mapurisa ari kutopinda ane pfuti 4 vangu vakapfeka uniform 4 vari kusivi ndobva ndatoteera padhoo pamba pakamira murume wangu nguva yandakangosvika ndichimira kudai zvikanzi ndiye tafadzwa wacho ndobva ndatonzi pinda mumota. Ndiani akati ndiye tafadzwa wacho? Murume wangu ndiye akatoita like kuintroduce kuti ndiye anonzi tafadzwa uyu. Yowe, I don't like nyaya ari kuinda kutasa kuti murume wako ndiye ari kurongera mahora osaya. Ipapo manje chimirai munzwe ndobva ndatoti ndobva ndatotakurwa nemapurisa. Inini ndatakurwa ndasiya shamwari yangu yari pamba ndasiya hanzvadzi yangu iri pamba nevasikana 2 basa. Wainzi mhosva yako ndei? Handina chandiri kuziva SIS MELLY ndosaka ndachema pandatanga kutaura nemi ndiri munhu ari kushungurudzika. Ndobva ndasvika polisi hapana kana handina kuratidzwa dhoketi inini ndinonzwa Portuguese kana kutaura kunyora ndokwandisinganyori. Ndiri kusvika ndiri kunzi ngaiswe masales totaurai muzvemandi ingaita masatati ndobva ndatobvunza ndikati nyaya yangu ndeyei yamuri kundisira masales zvikanzi uchazozvinzwa musi wemandi. Ndikati handina kuitisa naro ndakabva nangotyoka bva nangopinda masales ndakagara handina juice handina kana chinhu ndakatopfeka mabushi ndobva ndagara kudaro ndarara Saturday Sunday nyaya ndobva yatanga kungotenderera nokuti bheira yacho haina kukura ndopakabva patanga kuedza vanhu kuti vauye kwandiri vachirambidzwa pasingatobvumidzwe kuti ndionekwe inini. Ndopakabva pazongoita mumwe munhu ani chiwindi ndobva atsvaga loya zvikanzi enda unotsvaga munhu akati woti ndiri loya rake wototaura kuti munhu iye anonzi nhengi. Saka nyaya yanga atitenderera mamunogara iwe usingazivi nyaya? Handisi kuziva nyaya. Ndobva loya uya auya zvikanzi ndiri loya ratafadzwa ndoda kutaura natafadzwa zvikanzi tongokupai nguva diki yekutaura naye zvikanzi hamundipe nguva diki ndiri loya rake ndinoda kunzwa sei ari munomu because nhasi mandi vanhu vanochengetwa ma3 days nekutobuda nekuenda kukoti saka ndinoda kunyazonzwisisa. Ndobva auya ndobva anditaurira zvikanzi taita mainvestigation kubva musi watanzwa nyaya yako iwewe une mhosva yauripomerwa but mhosva yacho iwewe hauna kuipara but pane munhu anodanana nemurume wako munhu wako ndiye munhu aronga dhiri iri. Anodanana here kuti anoda here kuti anotodanana nemurume wako? Inini murume wangu ukamubvunza apo hapana munhu anobvuma chero ukamuwana ukatomubata yakamwa chaya ndoti it's not what you see. Ichokwadi ipapo SIS MELLY. Ndobva handisi kumurambira but ndizvozvo iye ukamubvunza apo asi iye musikana ndozvaanofamba achiita sei achitaura kana asingabvumi aizo murume wako kana asingabvumi nyaya aizokurega uchienda kumaseuzi asingatsvaki loya sei tsvagwa leno nemusititi iye asingazivi nyaya yakuti asingigweyi ana hauna chanoziva otokuindozvisa kumapurisa otogwa woenda orega kuteerana loya sei imune mari panguva yacho akaita ungasina chaanoziva ko paakanzi pawakavharigwa maseuzi akatevera here neloya haana kuteera akatotanga kungoya nechikafu ndisingatodyi I spent 26 days SIS MELLY ndisingadyi ndichitya kuti ndodya chikafu chinobva kwaari chambobva kupi ende pasina mumwe munhu futi ari kubvunzwa kundipa chikafu. Halo ndakateerera saka ndadaro manje ndakabva loya uye mbati chitipa mazuva taakupinda taakunotsvaga dhoketi renyaya yako iwewe but panapa pari kunzi hapana dhoketi racho panapa iwo wakangochengetwa panapa hazvisi pamutemo pari kunzi hapana dhoketi rako but iwe sei uri panapa. nyaya iyi yainzi ndei? mhosva yako yainzi ndei? ndosaka ndiri kusvika panyaya. Alright. Ndobva aenda ndobva adzoka zvikanzi munhu anonzi simba rashe chii chako ndikati hanzvadzi yangu zvikanzi ari kumasales ekushoprite ndikati kumasales ekushoprite sei
zvikanzi hatisi kuziva. Ndikati asungirwei? Ati ihanzvadzi yangu ndakamusiya kumba. Zvikanzi asungwa futi. Munhu anonzi Koni ndiani wako? Ndikati ishamwari yangu. Zvikanzi ari kumasales futi. Ndikati kumasales? Zvikanzi makatakurwa semuday iyo ndowakatangobviswa pamba. Hanzvadzi yako ikabviswa futi pamba. Uyu futi akabviswa chinyi? Pamba. Pamba izvozvi kutaura kwatiri kuita panapa. Mwana uya anga asipo pamba. Hati une mwana wanga uchitsvaga adzoka apamba izvozvi. But pane security pamba pako yakasimba yekuti mwana uyu asabu. Ndikati wow. Ndobva vati nyaya iripo tafadzwa. Joke tiri kutaura kuti hanzi iwewe waida kuuraya murume. Saka mapurisa ekumozambiki akapusa manoto pasina evidence yekuti munhu ana kufa munhu ndiye atiba introduce kuti ndiye tafadzwa uye vokusunga kuti kwai waida kuuraya murume papane evidence ipi yekuti waida kuuraya murume chimirai munzi waida kuuraya murume unoabhusa mwana siri ndikakuudzaika zvinhu zviri kundibata ende nhasi handisi kukwanisa kuti ndodii ndoita sei saka ndika ipapo takabva tagara dhoketi richiramba kuti rinopinda mukoti loya achisqueeza nepaanokwanisa kuti dhoketi riite sei ripinde ko evidence yanga iri yei yainda mukoti evidence yacho yanga iri ipi chimirai munzu tadaro tasvika date sekuti taakunopinda mukoti manheru acho shamwari yangu iye yakauya aiuya nesadza iye nemurume wangu vari tu shamwari yangu iyoyo aiuya nesadza but ndandisingazvizike zvinhu izvozvo ndaipa vamwe vasungwa vainga vasina chikafu kana mapurisa vaitotora because murume wangu aiya nechikafu chakanaka ndaitoti torai vanhu idya ina handisi kudya ndainwa mvura saka tagara kudaro ndopakazonzi takunopinda mukoti shamwari yangu akauya manheru zvikanzi murume wako anikumbira kuti ndiende kunotranslata mwana wako pane zvaari kuda kutaura mukoti ati wati chii une ine zvauri kutaura zvauri kunyatsotaura ipapapa uri kunyatsonzwa zviri kutokuitira zvauri kufunga kuti uri kuda kutaura neni papapa ndobva ndamuudza ndikati by the way ziva kuti munhu iyeye murume wangu mwana wamakashandisa mwana wangu ndiri kumuchengeta mwana wangu mbona ndakatangogara naye ane 5 years mwana wangu vanhu hamutozvizivi kuti mwana iyeye anotoriwo nepati yeropa rangu because mwana wasisi vangu halo ndateerera saka ndobva ndamuudza ndikati tamba mangu yo unozoti chikafu chounobika uchiya nacho nemalunch box ndeangu akakupa mutemo wokupinda mba mangu uchibika ikozvezvindadziwa kuti wapedza chikafu chese mupati mufiriji waklina muchitoro mangu muri kupinda muchitora hembe dzangu nyowani muchipfeka handisi kumbo ini chandinongoziva murume wako ndiye akati tizvoni titore doro ranga riri pabhaa pako chichi ndikati iwe uchiuakamira sei murume wangu ari kuti nyaya yafumi wako mana murume wangu ari asigara kumba saka munoita muchinoita miringi yenyu kumba kwangu ndobva aramba akanyarara ndikamuti iwe siyana neni iwe siyana neni zvawaita zvakwana chisiyana neupenyu hwangu ndobva ndangonyarara ndobva ndatofamba bva ndakusiyana nemalunch box ake ndikati by the way chikafu chese chawabika nasingati bvunza mapurisa anoziva handisi kudya panapa wabvunze kana pane chawaibika uchiisa kana pane zvawaita wakashandira mahara madhezi ese andakagara muchibika chikafu chiya nacho handidye chikafu chaunobika iwe ndiwe mharadzi wakaparadza imba kuparadza imba yangu vandanyarara vandadzokera masinzi ndobva ndaenda kukoti tasvika kukoti kuyakwe ndiwanikwe hanzvadzi yangu iri kutopinda shamwari yangu ari kutopinda takangotarisana hamubvumirwika kutaura tikangoramba tikatarisana misodzi yangu yakungoereka kuti wakomana hanzvadzi yangu chichaari kuziva chinzwe zvekutaurwa tafadzwa uri kupomerwa mhosva yekuda kuuraya murume kumuisira chikafu kumuisira mushonga muchikafu asi chikafu chacho mushonga wacho ndiwe chivanhu vandamira vandaramba ndakanyarara vandapiwa nguva yangu yekutaura ndikati inini handibike saka handisi kuziva kuti mushonga wacho ndakauisa kupi handibike handisiri ndinobika handibiki saka handisi kuziva kuti mushonga wacho ndakauisa hau kupi murume wangu ndobva abvunzwa zvikanzi iye haabike asi akapa musikana webasa maona pazokupindira musikana webasa uya manje zvikanzi akapa musikana webasa kuti aise muchikafu apa
padheire kutanga musikano yakasipa ndobva tatonzi izvoni motozodzoka futi uyo ane mawitness because nyaya yanga yaramba zvikanzi hazviti hamuna mapepa ekwadhokta unoziva sekuti wakadya mushonga dai wakadya mushonga dai urwara dai wakafa saka utaura kuti kana usina statement yekwadhokta kana pasina umbo zvikanzi aiwa ndine umbo musikana webasa wacho wakapa aripo nemwana mazoona pakapinda mwana uya akatorwa uya saka musikana webasa aita kugaira hora kudhara nemurume wako vai vachivata vose aiwa akatotengwa namainini kwete kuti kuvata vose akatotengwa nakamainini aka saka abva ipapo ndopavakauya mwana uya ari kutoita zvikuru wanziridzwa kuti asasvike padhuze pavo hanzadzi yangu akachema akati mwana uyu shuwa ane chokwadi nezvaari kutaura izvi ndopakabva pazonzi musikana webasa akati ehe ndakapiwa mushonga kuti ndivaisire muchikafu zvikanzi ukatoudzwa unzi unouraya zvikanzi zvikanzi ukumuchuma wakanyorwa unzi chii uri kunzi ndochibhoyi wakanyorwa unzi chii wakaupa kana ibwa ikati yakafa kana katsi ikafa iwewo pawakapiwa pacho wakadii kutaura wakutaura nhasi tanzwa kuti iwewo wakabuditswa wakaubva pambapa hauchashandi pambapa wakadii kutaura divhende yawakapiwa mushonga wacho ukatoiswa ada kunzi mushonga uyu ndowawapa semunhu anoda kutaura kana kuti anoda kubhizinisa kana anoziva stereki uri kupi mushonga tovanzigara pasauri usitoziva zvauri kutaura mwana manje neeji yemwana apa isi 16 years ndiye akabva azoti aiwa ini ndiri kuziziva kuti mama wada kuuraya titi iwe kanga haunamboitawo here musi wakapa musikana uyu mushonga kuti aisire murume wako chero usiri wokuuraya namai vangu vakafa kufa murume wangu handambobva ndakaita zvemushonga naye kufa nekuora cheku kana nezuva kana nembijana pamwe dai ndakatomudzisawo pamwe ndingadai asina kumboteerera zvese zvaizvi kutaurwa nevanhu handina kana zuva 1 hazviite kana dai nyangoda kupfuwira munhu ungashandise ruoko rwomwe munhu iri kuti unoshandisa rwako saka musikana uyu akazodii akahopera senyaya ikoti musikana yakabva angodzinga agare pasi mwana ndopa akanzi mwana mudiki haanyepi ati mukuzviona manje zvikanzi mwana mudiki haanyepi ndopa zvanzi achagara gore mujeri kureva inini ndopa zvazonzi ari kubvisirwa 6 months osara ne6 kana aine mari ndozvavanotaura kuno kumozambique kana uine mari unobhadhara madays awachafanira kugara mujeri kuti akatobhadhara 1 day zvikanzi 6 months unobhadhara wobuda unenge usisina muntu unenge wabhadhara jeri kana uine mhosva dzakaita diki dzine mwedzi mishoma saka wakatobhadhara mari 6 months yotobude ndakabhadhara mari 2500 US yezvo kuti ndibude ndobva ndabuda ndichibuda kudaro handina kubvumirwa kusvika pamba pangu handina kubvumirwa pakusvika handina kubvumirwa kuonana nemwana uyu mwana pamba patori nesecurity yakatososa ndotozoti pamba ndaiva ndine security mukadzi masikati manheru ndo panouya murume but panga pato masikati kwangu akutoti varume 2 vane pfuti manheru 2 varume vane pfuti mwana uyu ndiyanga achigaitwa mati kuti asabude neinformation saka mwana uya akazozvinzwa kuti mama vabuda vari kumba kwechinyi kweshamwari yavo kwete shamwari yangu iyi munhu iye haisi shamwari yangu isi hama yangu anga akaroorwa kumwe chete nekazini yangu saka tinongoitana masisters saka pandakabuda ndiye akanditi uya kuno ndobva ndaenda mwana uya ndobva atiza ndobva auya kupi ikoko ndobva asvika ndobva ndamuti panapa usasvika dzokera chinyi kumba ukazozikamwa nzuri panapa handisi kuda nyaya because ndatisi kumutrust ndopa akabati ndauya kuzokuonai mama sori henyu inini ndaita uiswa zvinhu zvandandisingazive chichi ndikati aiwa imbodzokera uku pane nyaya dzatiri kuita sei dzatiri kugadzirisa iwa imbodzokera mauri kugara wakavharirwa dzokera kupi ikoko saka akazoita karunyere kupe kandakambotanga kunzwa kuti tafadzwa dii wambodzokera kuzimbabwe
musikana uyu kubuda kwawakaita anenge aroda kutsvagira mbavha. Ndopandakabva ndadzokera kuenda kuZimbabwe. Pandagara muna December 2020 ndabva ndazodzoka December iyeyu December we2021 ndopandakazodzoka. Nyaya yachisvika pandakanga ndaudzwa nevanhu kuti ndo zviri kuda kuitwa. Vakatora zvinhu property yangu yemusaluni yese inoweta kuma 4,000 US. Shamwari yangu akatora naMai nini vavo hambe noti vakaendesa kupi. Ndobva vabuditsa mwana mumba, ndobva anorenterwa imba, vakabhadhara 1 month. Vamubuditsa vaitotaura kuti zvinhu izvi vanochengeta zvinhu zvamai vako but yanga iri property yemumba chete. Ndobva vamuteera futi, ndobva vanomutorera futi zvinhu zviya ndobva vatengesa. Mwana ndobva vatomugamba for good zvakatodaro. Avawo baba ava ndobva vatochinja nhamba. Mai nava pavamuburuka. Saka makaita mari muchangobva kuchata? Ndichangobva kuchata sisineri. Oh, Comfort Ranger iripi? Ine murume. Saka hamuna communication kubva zvakaenda saka hamuna communicate kana nemurume wako? Ndiri kublokwa handina izvo zvakatochinjiswa nhamba. Inini handikwanisi izvezvi kana zvokuti ndikaziva kuti anogara apa ndoenda handizvikwanisi. Apa ari kugara nani murume uyu? Ari kutogara nemusikana kwete mainini vaye vanje. Ari kugara nemumwe musikana. Ko kuMozambique hakuna mutemo here nekuti une muchato kawo kuti umusunge? Ndosaka ndiri kutaura kuti sekuti ndiri foreigner ndopanda ndiri kukumbira kuti kana paine rimwe rubatsiro rwamunokwanisa, because nyaya iyi ndakazodzoka izvozvi ndakaisa mukoti. Lawyer achiri kungoti tichiri kumirira kudaidzwa. Ndakabenge ndine mumwe lawyer wekutanga, ndobva ndaudzwa kuti nemumwe munhu akaonekwa akamira nemurume wangu, ndobva ndazochinjiswa lawyer bva ndaiswa pane mumwe lawyer. Saka izvozvizvi akanditaurira ndinofunga takatanga kushanda nalawyer nyowani muna January. Kusvika izvozvizvi nyaya haisati yapinda mukoti sisitiri. Ko vana vemurume vaya vakangoisa kuZimbabwe varipi? Ndakavadzosa kuva kuna baba wavo? Ndakavadzosa because panga sisina kurirana. Vandati vana venyu ava panozowanika chinoitika, vana venyu ava vari baba. Zvakaoma naiwe. Saka apa paturi unoda help yekutsvagirwa munhu anokwanisa kuloya, anokwanisa kubatsira kuti musheye maproperties. Alright. So probably lawyer inofanira kunge riri muMozambique ariti? Rinofanira kunge ritori muMozambique. Alright. Reka nditry ndimbobvunza nditsvage ndinoti pane lawyer riri kuZimbabwe riri kuMozambique here mozotaurana kuti kana maybe zvinhu zvabuda mozoweka out kuti munomubhadhara sei. Maita basa. Zvino murume yagona kuzokuvadza here? Mwari anochengeta vanhu sisimeli. Shuwa kuurayigwa chikafu chiri mupanira ende shamwari yako ende vanhu varoyi vasikana. Sisimeli ndandine storeroom yenge iri mumba. Zvinhu zvine ndinohodha zvinhu kuTanzania, zvinhu zvinyowani, because ndaivaka shopu pamba ipapo ndepako. Ndaivaka shopu sisimeli pamba. Ndaneta kurenda. Ndichitovaka shopu yangu nesaluni. Zvinhu zviri mumba pakatanga COVID ndikati hazvina kufamba, zviri nani ndiise shopu. Bva ndatowirirana nemurume wangu, hanzvadzi yangu ndiye aitogadzira shopu iyoyo. Zvinhu zvese zvanga zviri mustoreroom zvese zvekuTanzania zvese. Shopu yandairenda inini ndaibhadhara 1,000 US. Fungai kuti wandira anenge akaita staff yezvinhu zvinobuda shopu yakakura kudaro. Zvese zvakaparadzwa, hembe dzangu ndozona hapana. Dzandakawina ndo dzandakatakura kuZimbabwe. Pakaipa. Shamwari yako yanga ari muzimba here? Akatiza akatosiya vana vega akugara kutete anzi kumamaindi ndiko ari kugara. Iyani? Musikana shamwari yangu imanje. Muzimba here? Muzimba. Hey. Musikana webasa paakanzwa kuti ndauya akabva atiza bva todzokera kuZimbabwe. Sisi vangu ndobva vatomuona. Anzi anopfeka hembe dzenyu dzese dzataiona pamafoto ndo dzaanotopfeka.
Yeah, vasikana. Yeah, zvakaoma. Alright, ita so ndega kubata ku WhatsApp ka nditsvage luya titaure, but I think iwo pachakonzwa kuti umbosanganawo neminamato. But iwe gaungazvikwanisi zvinoda kana vamwe vanhu vakubatsiri chakunamata chako chaiko. Serious kuita kuti nyaya yako kana painoenda kukoti kana kuti zvifambe zvakanaka. But murume wako ndiyo nyoka, ndiyo honzeri hombe, nokuti hakuna munhu anoronga vasikana havaigona kudira dhiri ravo pasina murume wako. Murume wako was involved from the word go. Naiye atori involved pasina kumboti kuteerera makuwa, atori involved. Nokuti murume anomira nemukadzi wake. But kana uita ubhuru neshamwari, ubhuru nemusikana basa vakabvira kudhara. Dzimwe nguva tinongozonyeperawo mushonga murume wako wepa maitovata nemusikana ushamwari yako, you never know. Chokwadi chabuda. Murume wako ndiyo nyoka honzeri pamwe aitorara nemusikana uyu zvakare. Ndokutaurira ini. Apana. Alright, iri bosa rega kubata kuseri kati kotiwo ndingaelewa mwandira and then utono taufa. Alright, nina zvakaoma. Alright, sharp. Kudi ma problems anosiyana vasikana. Namoidzi. Hey. Wone munhu nevane mari vanenge vachichemawo. Vanhu vasina mari vachichemawo. Saka tushaya kuti hapa vana nemari Munashe mazvonaka. Hello. Alright. Kotisana changa yakandwa here. Alright. Asiri anoita. Ikanishataura nemuridzi. Nchita muridzi cheche kuti zviri kubva kwatiri zvitewo nani. Alright, ndoko ndakudzokera kumba kurasenbeni ndapedza musikana yake ndasva kumba ndokufonera. Sharp. Alright. Mukona memchema tukwa namu uone mukadzi murume watotengwa akati aitotengwa ningikiri range inonzi for the ranger se ningikiri se inonzi se present asiri kuchema. Saka mana kuti mari haisiriyo yega inenge ichinzi zvikazodai. Andimaona. Right, baba Munashe muri kuona here guys apa. Utora iPhone. Ndana tunomenda nopiwa kisi zvo. Chaisa phone. Manyima kisi. Atozonyima. Chaisa phone. All right. Zvakaoma. Right. Baba Munashe vatida kuti tichinyatso kuvaudzisa guys mai Munashe vasipo. Asi kuti mutaure navo kuzvitombomira kuvhura maline because Google inonzi Google Google map ndamboishandisa kuti itikande murodhi Rustenburg first. Kana yatikanda manje no problem ndobva ndabvisa muchivhura maningi. Asi sezvo foni iri apa nyorai muchinyora macomments. Manzwa macomments ndo ndambovatsiura zvakasimba tichibva kuRustenburg. Vose nemukadzi chivaudza inoda kuti muchitsinidzira muri comment section toda kuti vana ava vagare zvakanaka kana vasoroorana anditoda kuti vagare zvakanaka. Saka vachiuya mai tichingodai chete mubva matanga kusviriza ndobva ndaitanga muchinyatso kuvadzidzisa kuchivaudza anditika right. Shamwari dzinonetsa mainzwa kanyaya shamwari nokurongera dhende pamwe dei akadla chikafu ichi pamwe dei akaurawa. Unoona pamwe dei akadla chikafu ichi pamwe dei akatourawa. Utora matanyima futikisi manyima zvekisi manyima ari kuramba nekisi shuwa blangaramba nekisi yatadza kupa ikisi zvamboita seko nhasi nevedu Munashe shuwa munhu amapedza 2 days munaye nhasi ikoda kuonere kwapedza 2 days naye asi ngasirumba kwangu munhu akadzokera pamakangopa pandabuda akapedza kubika asi
angazongopedza kubika. Hana. Musi akasiya sinapedza kubika akasara kubuda. Makasara mukakonana. Tasara takatadza towirirana. Chii chakanetsa kuzva musina kutaura patachitaura nyaya yepaiwani. Hatiwirirane kabhosi pane chitaura yanenge taura zvake taura zvadosama kuti anzi right. Saka papa mona patachitaura nyaya yekuti mumba menyu munoleka communication zvakasimba mazviona ka. Handiri right stand. Menyu munoleka communication zvakasimba. Hamuna communication mumba menyu ndo chinhu chekutanga. Chiti mumba menyu hamuna communication ndo chinhu chekutanga. Hamugoni kutaura mese you are hamugoni kutaura. Imimi mukadzi akataura munimi munoda kuzvidefenda muchizvivharidzira muchita sei. Iye akataura wada kuzvidefenda achizvivharidzira achita sei. Communication inobva yatoleka zvachose mumba menyu. Unomona? Kana nchikudzai paya kuti sometimes imise munhu murume you have to be the bigger person. Anditika you have to be the bigger person. Tofa yedu neshara tichinda kumba vedu kokwa pato spende maisipatla kuti igadzigwe inopera rina komana. Machips acho vane nawe ndiye muvunza imi baba Munashe. Tene ma takumberi zvimai shop zvakadai izvi. Kumberi kupi? Ndotika kupinda mu freeway takutorwa pasi. Tozvona tasvika kugara sembego right. Animaona tistangobuda kusensenika paya no food nothing. Tololo. Umona. Saka communication mbamenyu imimi semunhu mukuru murume baba Munashe. Bvunzai mu comment section, bvunzai ma questions amoda mu comment section. Iya madzenyu kadzana sei naMai venyu. Bvunzai moda wakupindura mu comment section. Comment section uzai baba Munashe kuti vakadzi tinoita sei varume vari mu comment section. Vana budhi baba Munashe. Uzai baba Munashe kuti vakadzi tinoita sei kudzimba kuti tiri futi. Simba redu rakwandira pamuromo apa. Ndo parakawandira. Simba redu rakwandira pamuromo apa asi dololo fight. Asaka isusu kana tatanga vanhu vechikadzimi modi vanhurume. What do you do? Ndipata pina napo kapai. Munodzeka ndipata pina napo. Tinobata rodi because ino tichikwa tipinde nemuyame mata chiza mujongo meme dabata rodi. Bvunzai makwesheni amoda kubvunza baba Munashe tiri toga iko zviro izvi. Ask questions mubatsirikane. Imba ndenyu tinoti imba yenyimira. Manje handivhara iye asina ndivhara ndopinda nepapapa. Ari kubvunza nemakore ndiani ari kubvunza makore angu here kana. Makore ani ivabvunzai taurai navo. Ane vachikuwai muchitaurai papapa. Ano vachitokunzwa vachitokupindurai. Taurai navo. Zvinonetsa because ivo kwanenge vari zvakafanana nenyaya yekukwanga vachigara kweko. Munhu ari serious chachaya ari kuda kumunza uroro ari serious. Ari kunyatsoziva kuti okay hapana asingatadzi. Ndese ndaitadza nekuti ndakazomboka ndaita mukadzi. Lese ndakatadza ipapa. Ndatadza. Hakunoti lese ndakatadza makatotadza. Ndakatadza. Ndadzoka inini kubva vadzoka vakaenda kuZimbabwe. Vadzoka kubva kuZimbabwe. Makatarisa kuti vakauya muno South Africa atoti vakagara zvamangana muno South Africa. Kuti izozviziva ndinanda kutozvifunda tozviforwa ndanzwa sekurati ionera munhu. Fonai munhu munzi kuti ari pako because munhu achazongoya pamba pako zvisiri izvo. Ndosaka enda kaita sei ndazomufonera ndamufonera ndakatanga kutonyatsoona kuti zvese zvichinja mafoni matara akaita nini kuti iye ari kumusha nakundudza kuti akandisendera chat raitaura nemunhu webasa achiti munhu webasa wendo warara sei kwada kuenda ndikati ko munhu unogenda kumunhu webasa sei noni nyaya yakatangira tiri kumusha iye ari kumusha ndichitomubvunza ini kuti unoda kuenda kubasa ndiyangu unoda kuenda kubasa sei zvakanzi nokuti inini handiti ndakabva kumba kuenda kuti saka iwe wakatobva zvachose wakabva zvachose here ini mafambiro wakaita nhasi unyatsomaziva kuti chinangwa chako chacho ndichekufungei nezvauri kuita dai wagona kugadzisa unhu hwako takwanisa kuendera mberi ndipo ndakabva ndazongoziva kuti munhu yamuno muRustenburg amuRustenburg zvakanzi ndiri kugara kuSandfontein kwaita ari kugara hakuzi kwaita sei kwaigara musikana yanonzi Arisi iyoyo paipa yaizama kuda kuzvichenesa paipa kuti inini mai vangu varega kuda kundivengesa kuti mangwana vanhu vazofunga kuti indi kugara navo yesi shamwari yangu patikana achitaura ngataure kunhu kwaanga ari bva ndabvunza mai Munashe uri kugara kupi ndizive kwamugara mai Munashe havasi kukwanisa kutaura kuti vari kugara kupi asi izvo zvisvika bai Munashe zvazitaza imba yaisova kwayauya mamuchizere kugara kupi handikuzive kwanogara kana paakasara papa nyaya takatokonana papa asi yafarwa here imba iyi hatizive hatikanana nozviziva nokuti makatarisa masangana epi Munashe kutaxi rank ini naazongondifonera ndakutanga kufamba kubva kutaxi rikukwira zvava ndine bhegi rikundirembera ndokumbire mundibatsirwa ndosaka maona ndasvika nayo ipapa abva paipa vanhu vaingomufonera vachimufonera
saka ndakambofunga pfungwa yekuti arege ndimutorere foni yake da kuona kuti ari kuita sei pandakati ndipe foni akabva ramba nefoni muchangobva ipapa takasati kanetsana because pane vanhu vaifona ndakati ada kuona foni yako kuti vanhu vari kufonera ndanani uye zvekutaurana pakaramba kunzi afoni yangu iyena nobata iyi ndakati yangu foni irapo iyi pachena haisi kurambidzwa kai haina zvayabhisiwa kana kuti iyi foni irapo anizvona ndopakaramba nefoni yake batanetsana kunetsana hazvokuti next door wangu chaakatozomboda kutobuda kuti nzisa kuti kuvanhu ava chii munhu anogara rwani hatisati tamboona mumwe munhu ko munhu akunetsa ndiani because ndanda kuramba chiti ndida kuona foni yake anomukoma zvikataradza kuwirirana mai Munashe akabva vaita sei vaenda vaingondifonera vachingondibvunza timi zvamaitaura navo ndezvavaingondiudza ndichingoti aorit saka ine navainetsa ndei kubasa ndokwainetsa kubasa kuti ndirikwanisa kubva sei kubasa kuti ndikwanisa kuita sei kuya kuno ndopandasitaura nemurungu wangu sei ndakati anochi ndakasagadzira nyaya yezvondinonetsa futi chirege ndigadzise nyaya ndopazobvuma kada iziro mangwana uchiuya kubasa hazvina ndaifunga kuti uda kunoita mazuva eko ndati aiwa one day chete mandatomudirecta kuno munhu wanokwanisa kutora pamarket kuti akwanise kunoshanda naye ndopazotontora munhu iyi saka hatina ndosaka maona pa hatina kana ndanambotaura naye ndakubata bhegi ndakangosvika paya hatina chatataura naye nini ndinotaura naye ndakubata bhegi but anyway izvi zvazvinhu zvekumasura handiti takuda kuita zvinyuwa tichimuvha on tichienda kumberi zvinhu zvataingotaura zvekumasura izvazvo saka imimi semunhu ari kuzotanga unogara nemukadzi wake zvakanaka iko zvino pavanenge vazodzoka marora chibvunza imibvunzo pamusinganzwisisi isusu vanhukadzi zvatinotokonfuzai ava vanhu vari apa vari kutaura ndeida kuti mivape nhamba dzangu mavapa nhamba dzangu vandipe maadvice because apa zvavafanira apa pachane ndichiona zvinechikasira kudarika munoona makavapa nhamba dzangu kwanisa kundipawo maadvice kunyanya vanhurume nokuti pane mukomana yakambofona yakambotaura zvinhu zvandakanyatsonzwa koshamwari yenyu maendeka panhamba yakafona yakafona yaishanda pamba pataigara ndichigara kuchinhoye aishanda pamba pedi achifudza mombe mukomana achifudza mombe saka paakabva aona paani ndipo akakumbira nhamba kwamura akandifonera andotaura neni pawhatsapp saka ndida kuti dai maigona kuvapa nhamba dzangu ava vanhu vese vanenge vachitaura vachinipawo maadvice vachinotsonofanira kudai unofana kudai at least ndogona kubata kuti 1 2 3 aiwa hapana kushata nhamba dzinogona kuvapa vanoda kupa vanhu vechirume vakupawo imi comment section chiudzaiwo baba Munashewo kuti what to expect mudzimba kuti mumba makamira sei semunhu wechirume vanoitawo sei vaudzeiwo mucomments vanenge vachiona macomments avagona kuverenga macomments ndiwayo avasina kugona kuverenga ndiwayo kuti hanzi can send the number to ipapa tawo dzidedzei vanonyora dedzei nhamba dzacho vanonyora nhamba dzangu dzinoti 083 328 7974 dzokorodzai futi 083 328 7974 083 328 7974 I think it was that. dzanyora Turn left. so that mubatsirikane ndokutoti In mubatsirikane 150 meters. At the Yeah, roundabout, take yeah, the first exit. yabudisa ndiyoyo chaya namba iyoyo zvonetsa zvaupenyu kunetsa chaicho pangachida kutaura naye pangachida kutaura naye kuti mashamwari pamene asingarevi kuti hapana munhu anodamidza kuti ashamwari wai orit manhamba tisi vanenge achitaura dzaiva nadzo mufoni make wai ndakangomhanya kunhamba 2 idzodzo dzaprecious nedzamidi idzo dziri 2 vamwe vese vanhu vandakadi kuvafona nendaona kuti ndikune chibva nyaya dzese dzensimba idzi so nyaya yekuti munhu unogona zotitadza kukondorova enga yako nokuti unongochiona hauzvironi munhu anorwa everyday unongochiona aiwa chero munhu atofanira kurohwa baba Munashe kuti mistake yandakaita enga ndiyamufa kutokondola chero zviite sei enga mistake yandakazai kuzorova ndekuti pane vakadzi pamatatu muromo yedu vakadzi tisi tunotanga iye unongoitira zvokuti kutoti ndikwenye kuti ndikurova but vakadzi kazhinji ndozvatinoita not to justify hangu zvitona mai Munashe kazhinji kacho zvatinoita ndosanamakudza kuti one has to be the bigger person mukuona atanga kuti kuita kunge jesa imi budai
chimbobudai mutenderera musodzoka kana aita cool down because vakadzi truly speaking handikunyeperi tiri majese ekupedzisira vakadzi majesa chaiwo zvinonetsa because my friends ndakagara ndataura inini ndichitanga it first ndakavaudza achiuya muno South Africa ndikavaudza ndakati inini dati mubate friend yangu wana handina kana friend wakwana vanhu vese nechitaura navo neita nezvebasa chete zvakanzi kuvakadzi vanotaura navo pafoni ndakati vakadzi ava varume vavo ndo vanotaura neni pafoni dzevakadzi ukatarisa ina data conservation tarisa panenge zvinenge zvabvira kuti munhu anenge atara papa ndiyani vazhinji vanenge vachitsvaka mabasa nokuti ini ndinombwanzowana mabasa basa rangu andaita rekupenda pandoita zvokupenda vanhu vanenge vaida kuti kana ukapenda papaya kana murungu anenge achizoda kuti munhu anowana anoita anocleanira ndo the main reason yaiwanzoita kuti inini vanhu vaigona kuuya kuwhatsapp kwangu handina kana chandakadelita kana one nyaya one yanenge yaida kutaura ndekuti ishwa pafacebook ndakambotaura nemumwe munhu pafacebook munhu wandaiziva kutara so ini hana kudhilita chati rangu naye munhu wandaidana naye kudhara tichiri kuchikoro patazotanga kutaura pafacebook munhu tichatauri zvekudanana kana kuti but iye akafunga nekuti maybe munhu zvinogona zvezvozvo noti mai Munashe palive apo njere dzavo dzinyatsomuzwisisa nenyaya kuti munhu asina kuenda chikoro kutaura chokwadi baba Munashe haana kana kunyora kana grade form 1 haana kusvika ndikutaura zvandoziva ini haana kanosvika akaperera grade 7 aperera grade 7 saka reason capacity yake inonetsa kuti anzwisise kuti lese kana chinhu chidiki diki chinokuita chinhu chihombe nenyaya yekuti iwe uri kuona maonero ako yaakuona maonero ake mutadza kunzwanana at the end akutotanga kutaura zvokutana newe unyozonga kuti why unoreducwa kuti kunge watoenzana naMunashe wacho chaiwo ndokazhinji kaizokonzerawo kuti handaimbomurova futi munhu zvinenge zvatonyanya chakunyanya kuti wambosiya ubuda wetenda waenda udzoka ndiyo nyaya 1 but kurohwa zvake munhu atombofa mukurohwa iyo mugari makatonyatsobatira izvozvo munoenda kujeri manje nyaya dzekuda kurova vanhidzo mutoenda kujeri chaiko chaiko nakuti chikoro kudzidza ndosaka kudzidza ungoitawo kuti uwane reason munhu akataura newe chaiko chaiko ngonzwana naye mukadzi wenyu makamuda muchiziva mazati mwana yangu mwana wechikoro kakutaurwa zvinoita mukadanana naye rege nditaura ini ndine muridzi wemunhu ndinoziva zvakaitika musikana ndaishanda masvingo ini ndinobva kuurungwe kumagunji ndichibva kumagunji ndibva ndatorwa nemukoma wangu kunzi washande masvingo ndaishanda mumasvingo ndichanda masvingo umu ndopandakasana namai Munashe paiva taitoona bhora anomukona mai Munashe ava munhu wokuti munhu anga aiva nebhodhi sezvangori izvo zviye ango nebhodhi yake makachiva bhodhi infact panguva yacho udiki saka ini ndibva ndati ndakatenda zvaitaura izvo kuti ndakatenda nekumba kwavo zvese takaonekwa navabereki tikadi zvese hakuna asingandizive kurudza kumba kwavo taenda ikoko vabereki vake ndipo vakabva musundira iyo vachimuti mafambidzana amuri kuita masvika pano muri 2 zvese zvamuri kuita muri 2 hatingazivi kuti makabva sei saka vanga vakuchira kuti panogona kuita sei kunge ndakakanganisa mwana wavo asi mai Munashe chikoro vangaperera grade 7 vakatogara kumba pasisina kuenda iyi vandazinzwisisa ndakati asi maitozviziva inyu kuti munhu wangu akagumira grade ndaizviziva chero pandakavasiya kumusha inini nevazoita nhumbu yaMunashe ndakavasiya vane nhumbu shangota kumusha ndichisvika kuno South Africa musikana waitaurwa mukadzi wemwana wangu wandinayo ndakatotadza kunzwanana naye nenyaya yekuti ndaimuudza kuti aine mukadzi wangu chaiwa zvaira uyu mukadzi anga akatodzidza wandakatoramba ndakatoramba pachena ndakatomuramba pachena mukadzi nokuda kuti ndaida mai Munashe zvisizi zvokuti anzi chikoro kana ndikudii ndaizama kuda kuti mukadzi wako kutanga nemukadzi wako rege ndingoenderana mberi nemukadzi wangu ndikamutumira ndakatumira almost 4,000 vese vakaya kuno hapana anga nebepa kana Munashe ndakamutumira 2,000 mai Munashe 2,000 vakwanisa kuya kuno South Africa nokuti vese vanga vasina mapassport tangoita zveemergency so zvadaro vakagara mai Munashe zvakanaka hata akagara shuwa 2019 zvakanaka 2020 parakazomuvha basa rapera kusipanda kuenda nogara kulocation because ndaigara mutown muna Red Street paigara Alice
ndopakatanga zvinhu kuchinja nokuti kuwana mari mawaniro anenge vachiita masvikiro vakaita vachibara mari memunashe zvava zvasiyana nokuti vaona kuti munhu akutanga kungwavha ngwavha akutanga kutsvaka handimukona ndopakatanga kuchinja pava nemafriends ndichiramba no siyana nemafriends friend ngaive inini tikarara nenzara panapa pana anoziva ndiona zvichichinja ndichiramba ndakanyarara kuzosvika ndaona kuti izvanjo zvigone zvedstv wai ndaikudzeta nangu inoramba zvinhu zvezvakanyatsoitika nokuti shamwari yacho maimunashe vazenda kumba nditi shamwari yacho aitamba naye yakatinyatsondiudza zvakanzi imimi makapusa imimi maida ndikuudze kuti kudii pazvinhu zviri pachena shamwari ndoyekuda yakanyatsotaura live ndopakabva tanga kutaura kuti ina ndikwanisa kukuudzai mufanira makaenda kuchikoro imimi nzwisisai kuti pavaikuudzai zvakati nezvakati pandaipinda pakati nepakati maifanira kuziva kuti mai ava havasi kukwanisa ngokuudzai live asi zvinhu zvakaitika vadaro vakutambudza motondaradza kuti taseti zuva rakati pamakashaya maimunashe nguva dzakati vakanga vatoenda novaona parod but vakavaona zve2 minutes ishamwari inonge itoziva communication zvichinzi communication yaibudira yanga isingabude kufoni yamaimunashe nokuti foni yamaimunashe sometimes ndaigara ndinayo yaibudira kushamwari iyi handi gp inoti unoenda pakanzi haiti ndopahaidwa conservation yamaimunashe kushamwari yavo ishamwari iri kundiudza handimukona vaenda kupi pavakaenda kumusha ipapa so zvaizotaura namaimunashe vachizora zvisi ndasingazviteerere shona nokuti ini ndichitarisa zviri kumashura handimukona saka zvinonetsa pakaipa but zvekumasure manje mufa kutoregerera mukadzi wenyu kana muchida kuti muite muforward noupenyu wenyu you have to forgive your wife whether akaita zvedst kana kana you have to forgive so kuti iyewo inini kana ndamuregera makatombotaura muchiudza mukadzi wenyu ndiripo muchiti ndinoenda kumahure kunotenga mahure mutaundi kana zvanetsa ndinotenga ndatinidzi makatombotenga handina kuti ndinoenda ndakati varume sevarume stress ichalida inini kuti sezvo ndikuziva kuti mukadzi wangu ari pana pokuti ndofamba netsoka 5 minutes nendasvika but handina kamukadzi uyu zvichalida kuti ini ndinotenga namatauro andakaita kuti zvinolida kuti ini ndinotenga ndite girlfriend nokuti ndaakuona kuti mukadzi wacho ndikugara naye ndikutonzwa kuti maimunashe vaonekwa ende ipapo mazuva ena ndatonzwa kunzi patozoitika zvese ndakatodzwa nomwe munhu chinzi munhu ndaona mukadzi wako chete ndakada mukadzi wangu ari kumusha zvanzi mukadzi asi vanhu zvivindi vanozviwanipi zvokudza vanhu naimi zvinhu zvavanhu zvivindi vanozviwanipi mukana chamwari munhu akandiudza zviri kuitika ari right because imimi munogona kuudza here shamwari yenyu kuti ndaona chakati kumukadzi wako ndinogona kusvika nemizira yekuti shamwari ita so ite so maonera ndikuti akadai handisi kuti mbozama kudai nekudai kuti aone akangova nekungoona zvishomanani achazvitsvaga zvikazvaa because inini chandakataurira panje kuti ina ndikagona kuti mukadzi ndinaye ndikuziva chero ndimi munyaziva kuti mukadzi wenyu maripo imimi ende pane zvakamboitika kumashure wototi ashiwa wotogava rostable toziva kuti ende ndazofona ndinonzi apa ndinofanira pandogara aufanira kupaziva aufanira kupaziva see but I doubt kuti ailoji anenge aigara nasomebody bururu or something zvokuti ailoji because pane pakazora chirakauya aitofamba nemakii saka kusazoziva kuti amen pakaipa zvinonetsa zveupenyu In 500 meters, at the roundabout, take the first exit. ndinoona kutomaketa zvakaoma ndiona chona maketa vakawanda veniwe apokuti kana gore usina mbotogwa nemazariro avakaita kudai vamwe vanhu vari kuti baba munashe ndimedofo munoteerera makuhwa ya munogona kudaro kuti ndoteerera makuhwa asi
moment yekuti mudza nechokwadi nevanhu venyu ava musafunga kuti kudza nechokwadi vanenge vachikuvengai teererai vanenge vachitaura In 400 meters, at the roundabout, take the third exit. anzikone makomezi vana kudza ichokwadi vanhu but not kuti its personal no kuda kugadzirisa icheko vanogadzirisa asi zvinhu zvedifarent munotaura zvapesendeke kutaura zvakati hati vanhu vakawanda saka muno munotaura zvaanofunga nokuti vanhu vakasiyana-siyana vanhu vakawanda saka maopinions achauya ima munonoti anovakamotora amunonoti akubetseriwo musiya yangu Hello. Natudza kuramba. Ndikutobuda Pretoria kwacho kudzokera. Babe kwanga utokunza. Amasa. Marriage yakaoma baba Munashe. It's not easy as you think marriage. It's not a bed of roses a marriage. And much one haisi nyore zvokudaro marriage. In 300 meters, call from 021-493-4873. Do you want to pick it up? Drive. In 600 meters, at the roundabout, take the second exit. Alright guys, tirega 10 days. Mapedza tana baba Muna. Tikate live yedu mapedza here kutana baba Muna. ari kuti hanzi mungaudza mukadzi ti grade 7 palive here mukoma kwemandi vari kundoona palive neproblem iripo ndikutaura chokwadi apa handimai Munashe vanga achitaura chavari kuti chokwadi indikutaura chemuchira ndiri kuti chokwadi saka ndikavanza kuti inini ndakasvika form 4 ndine zvandinofunga ndinoziva mai Munashe vane zvavanoziva ndinokunosvika form 4 ndisina chandoziva mai Munashe vari grade 7 vachiziva kudarika inini True. saka izvi point ndataura kwaibatsira Take the ramp. vanzi vari kuda kufona ndizvokuti Amanje pekufona nhasi hatina. Nhasi pekufona hatina, sorry guys. Kana mune zvamuri kuda kuzovaudza muzoudza pakitchen party. In 500 meters, turn right. Pakitchen party muzovaudza. Handitika guys, kana tava pakitchen party muzo ndo panenge pakasununguka musi wacho uyo kutaura zvese zvaunoda zviri pamwoyo pako. Turn right. ndofunga kuti mai Munashe hamuchaiti zvemba Mapinda palive. Anzi vana kuti zvemba. Handizivi tichaona. ukaona munhu achinogara wega kazviri kuti hasi kudai anogona ari right because munhu kana asingadai imba nomunogara yega asingadi kuzikamwa pari because kusazikamwa ini ndakati nhasi ndakatochinja pandikugara paya
ndakuda kunogara pamupano pakawanda zvorova kuti zvandakuda kuita ndauda kuti zvisingazikamwe nechi but ispeculation yamuri kufunga pamwe mai Munashe havana pfungwa dzisedzo vanotongori nepfungwa dzokuti I want to get married ndoda kugadzira zvinhu zvangu unoigadzisa sei murume wako usingaziva murume wako iwe uchida kuziva pane murume wako iwo ndoda kutaimira murume wako toona kuti ari kuitei asi murume wako hafaniri kuona but vakambokutaimira here mai Munashe vanambokutaimira iwe wani mai Munashe mai Munashe kuziva pandi kugara kainini inini baba Munashe havasi kuziva pakugara mai Munashe uyezve kana mukadzi ari honest cheche anotaura kuti ini hangu pane zviri kuitika zvese hazvina basa ndikumirira kuti tigadzire nyaya asi munofanira kuona pandinogara because zvakafanana nezuromwenyaya iri pachena chaivakutaridzai pavaigara mamusingazobviko maizobvako here mbauko andaitomboenda nogara ndoinogara kusei kana munhu anogara kwanogara andaimboendako ndada kungoziva chete kuti ndepapi kuitira kuti ini kana njere dzangu dzikangondiudzawo kuti munhu eda unomucheka ndinongomucheka zvakafanana nezuro ndaimufonera kumaraund 910 manheru ndichida kunzwa kuti marongei kuti mangwana muchaita sei ndizive kuti ndikumbire kubasa pandakakunyorera meseji foni yanga isingatodairwa ndakuzofonerwa na3 nhasi 3am ndikati nini hezvo ndatarisa foni hezvo indodaira foni ya3 okuroko iye akakona kuidaira na10 yangu uye kaita 5 missed calls kuti angashaya hope yake zvekuma3 akatika ndichifona saka inini pandakamufonera na10 ku10 vanhu anengasitara akakona kuidaira foni handiti bva azodaira nha kuma3 aidaira kuma3 ndonzi inini aiwa akunditi inini ndakuona akundifonera kuma3 ana kutoidairawo nakati kweni chadaira foni ya3 ya10 yangu yakakona kudaira ndichida kubvunza nezverwendo inditofunga kuti musiva makadzosara chakasara chikatsvaini shuwa izvo muti taikutotangura kutotambisa yenyu usiku In 300 meters, at the roundabout, take the first exit. kutambisa zvenyu usiku shuwa kutambisa time ini kutokusiyai paingati hari kazvanisara tichipedzana naizvo zvasi zvinosara zvichiwirira imisare tsvee mutokonana futi In 200 meters, at the roundabout, take the first exit. In 600 meters, turn left onto the ramp. asi mimi baba munyatsomira honest muri kuti nyatso ndona imba inyu zayatsomira zvakanaka naka here kunyatsomira chaicho because sometimes you have to be to ask yourselves those kind of questions and to be honest and true to yourself. Turn left onto the ramp. You have to be very honest in a meal because as much as we want kuti relationship yenyu marriage yenyu imire zvoshambe zvakanaka but imi pachenyu you know more zvatisingasivi isusu zvicho kuti mufanira kuchibvunza kuti ichamira here imba iyi kana kuti mucharamba muchine maproblems that will lead to zvichisangamira zvakanaka and then you make a decision. Anomuona moita decision yenyu noti pane zvimwe zvekuti munogona kumbandidzira anomuona kumanikidzirana kumbandidzirana anomuona but pakupedzisira zvozokulidhai mumaconsequences asina basa. Because in 3 kilometers, take the exit on the left.
because hey panotoda kuti mumwe munhu pakati penyu muri chimwe munhu akure because kana musina kura chikwada ndikunyeperi zvisi zvatikuita zvikuri kuri anenge ari mahungu kutamba chaiko tamba chaiko chaiko tamba chaiko chaiko because marriage you have to be dedicated to marriage and a marriage is all about compromising munofanira kutocompromise mumarriage andika dedication it's hard work marriage itori basa pachezvaro marriage itori basa anti mazvona sapanombo kuti hazvifangi kuti sometimes muchinyatsoona mumanikidzire muchinyatsoona kuti zvinhu hazvinonyatsomira mushe panapapa even chero tikazamudzokerana tazodai sekumanikidzira zvinhu zvisingaiti zviri kuramba anoona moime muchidanana muri tume muchidanana nazvo kutodaro anoona asi zvezvisingashandi kugarisana mhuku hazvamugarisani asi muchidanana sekugarisana kwaka idambudziko probably maybe ndomafanira kuzopindai kuti maybe chiregai munashe vashande uku imuchishanda uku motaka kuti zvinhu zvenyu maybe kana masuwana chako chagara zvakanaka I think because hey zvimwe zvacho unonge wakatotora munhu kujoni kutora munhu kuzimbabwe kuti uyozomuratidza joni pamwe it was an access yekuti awane kuziva South Africa then obvarwa pasi because mukadzi akakuwana chachaya ufanira kuteerera kana ukaita mafriends aufanira kuteerera zviri kutaurwa nemafriends because vanenge uchidzwa neshamwari yako zimbabwe kwacho kwamakabva makabva mune wana wanandi mune wani mwana maidana nazvo kutodaro saka chirato yakuno kuchaika the first year handina kuona dambudziko everything vakutongoti fine saka maidana nazvana zvakanaka wani saka maidana nawani what's wrong zvakanganisika papi maitodana nazvo zvakanaka wani saka South Africa because zvavanondisangana zvimwe zvavakachiwana dambudziko In 400 meters, keep right at the fork. Keep right at the fork. maidana zvakanaka there was nothing wrong so South Africa ndoyakukanganisa ibani beta mudzokere kumusha muzvioni musha ndidzokera ndava kumusha maigara kupi musha maigara nayo kumasvingo makabva matsvaga imba masvingo mandashanda pakambani papa munasika vaingogara padzimba dzekambani kwenyu kumusha kunani kumusha kunana sekuru unotiyatirisira muN1 tongeta kuenda kuZimbabwe izonoti ofurendesa kumberi unofurema kumberi uyerasa
Zvakaipa. Saiyo zvimuchagona nokugarisika here manje mukazonyanya vepretoria imomo. Wangofanana kwana ndangogara ndiri. Ndandagara ndichigara ndoga. Kwatenda ikoko right Kwasekura vanga muri vaishandisika. chirakaita ari kuvabereki vake muza zvino matauri. Plus sekuru vanga muri vaishandisika washi. That's what I'm saying. Nzenza inzenza. Anenge achibuda konjuka kakuzivi. Achibuda anenge achita nyaya dzakawanda sedzamunonzwa kuti mukadzi ari kumba kwenyu kwemurume anoita unzenza ari kumba kwemurume. Mukadzi chaichai kana zvishavira mubata. Mai Munashe vaneshavi. Aiwa ndisi kuti mai Munashe. Saka kana shavira mubata. Saka ndasanda chiwo mai Munashe vaneshavi kuti vaneshavira. Ngamati munanika neshavi. Kana asina ushavi. Unogarawo zvakatonaka usina kana stress. Kaita sei? Zvisina kana stress. Asi munenge muchizofonerawo mudzimai wenyu. Mukadzi wenyu munenge muchifonera. Ndiye kunisekisire. Ndafusasa. Head north. Mashure. In 600 meters, keep left at the fork. Makomeza. Anakuwanisa nebhuzu. Unataura zvipindurike ukataura kuti saka ari kudini nzara. Azviwisira toka idu munhu. Anobhuwa fani matogeti. Haya. Anotibva munachisiya mukadzi mutore ini. Muwazivi madhayaris. Those are diaries for you. Hello. Hello, ma. Hey, Kiara, send me. Give us a happy till the daddy told you to go pin. Thank you. Let us go, please.
Keep left at the fork. aiwa Then turn right. hamungafoni kana yasikana mai mufona tiri kudhiraivha tiri murodhi zvinobuda here aibude we are driving guys tiri speaking aibude Turn right. In 200 meters, at the roundabout, take the fourth exit. In 400 meters, make a U-turn. ndinopinda Anobvisa foni paspeaker. Make a U-turn. Vanhu vari kubvunza namba Pinda kashamwari. vanhu vari kubvunza namba dzangu ndaisa namba dzangu kudhara apa tasenda namba akuramba ibvunza namba dzangu tasenda namba dzangu zvakanaka naka In 600 meters, turn left onto the ramp. hanzi voda kufona nasi madhari ari kumbotaura madharis ari kumbokunyunyudzaidi asi manyunyu welcome padharis masista dzenyaya akara zvaanoda Turn left onto the ramp. anotaure zvaanoda makomenzi kwazhiko makomenzi vaita kuita concentration kudare yemakomenzi angu mune rafu hanzi mune rafu anotanyaya manhamba andati nhamba dzaisendwa kudhara angu mune rafu musa mutatanga kushandisa kugona kushandisa facebook chechaka papeji pedu apa makupinda mucomment section pawanyaya dzavamweka muchikomentawo dzevamweka ndo zvamunenge muchiita zvekutaipi baba ndo zvamunenge muchiita kuti iwe zvakwari pfeke udai une rafu iwe imbopinda mucomment section iri nyaya Take the interchange on the left. musamuchapinda musamuchaandimavemo pachingoti foni kwenyu waka magetsi musa kune nyaya imwe munhu muri mucomment section wamaiona notification makukomendawo dzavo mucomment section muchaita munosa musi kwese muchaona metaura zvamoda ndizviri kuita ivavanhu saka musatombozvisenyu pamwe chero inocho mukagona nchibvarugwa nevanhu ivava unoita kuseka kuti yezvo naye vedu vei ndombopindawo mucomment sections mangu pane vamwe anonzi handiselina so vanomboitawo malife papeja kana nendiriwo mucomment section kana chita life chitaurawo zvandoda kuzi nendiri mucomment section pana anondibvunza saka comment section inokutaura zvainoda mugare makazviziva patori nesongo yapatauredi yakatonzi comment section inotaura zvainoda asi pastor brenda tosatijairira kuvanhu asatijairira isongo ruzivo iya yakavhura iyoya yakaimba iyoya comment section inotaura zvainoda In 600 meters, take the interchange on the left. Take the interchange on the left.
Okay. Ava kutenda kupolokwane ka. Acha polokwane straight. Ndendera kumusha chai. Straight. Kungoteza iyo ingodai songoramba chifamba papa I think 2 hours. Watonowira mpolokwane. Watomema mpolokwane. Polokwane nda kupi. Tuyando. Let's get taken. Yeah, let's begin polokwane. Polokwane toyando. Nesina. Mtuweko. Watu wako. Foolish of a truck. Sitting at Tinder and being one of it to mama. So, but I say in one. Info. Tomato info. Tomato info. In 800 meters, keep right at the fork. But took from about 140 case. Keep right at the fork. It again, so it's a nice one. Takuvara wewe na maturikidzi kwasara mamwe tu kuberuko zvakaoma unobhadhara 200 rand yematogedzi vakomana kuenda papretoria yakawandisa vakomana yakawandisa when 1650. What 10 minutes later? Past 12. Was an hour. Comrade. Mausvika pavi? Saka nhasi muri kufamba musi. This time samukwesera chaisa. Ari kuti mugona kuzoenda madrums. Autodzoka isu. Tomuzira kudzoka kuti panosikwana 1 hour neatomurasemberi. Murungu wacho wazodiwa wazomumudza. Atichi. Wati po. Kusangana mukwana mbasi.
or uzondifonera wachaiza Machiri kunyora makomenzi. Ava diaries zvakwana. Baba Munashe vachinendere muromo nevakuti zvakwana guys. Baba Munashe munovadonhedza self esteem eh? Zvaoneta hauchakwanisi nemakomenzi. Guys zvakwana kwai handichakwanisi nemakomenzi enyu aya. Hanzi zvakwana muri mandinyanyira vedu vei. Hanzi mandinyanyira guys. asi namba havadzikonodziona kumashure kwadzaenza kupinda namba vanodziona achazona varamba chikumbira vanadzo namba dzirimo mulive mumozotarisa kana live yapera kana live yapera muzoscrolla back muchaona namba dziripo makutinakirwa nemakomenzi acho kuti makutinakirwa nemakomenzi kuchii patidzore speed 140 pasebridge apa unoona vakamira pakaisa chispeed chiya kachomba 140 choka hautomboinzwi uri kufamba 140 vakakumirira name netiketi shaya zvakagona
Bye guys, ndakudzima foni. Mama vanyanyira baba Munashe wakumana. Mavanyanyira nzi zvakwana.